Right. Muri Zimbabwe kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHadzira 263 pano pandinotsudzura manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani uchangotanga kutibata muzuva ranhasi, mudikani kusubscribe mahara utina on the notification bell kuitira kuti pandinodzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera panapa paHadzira, uchange uchiwana zviri kupisa zvezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana subscribe, like this video, share this video kune hama neshamwari. Badikani first update andinayo sekuzwa kwamunozvita muri yeZimbabwe ma-updates panapa tinomabataniza tikechiitira kuti muwane zvakati wandei pasame video. First update i-audio yanga ichitaurika paaudio ipapo. So ndichakuisira iri audio, handigoni kuzviwedzeredza kana kuzvitapudza kana nchinge ndauya neupdate. So da kuisira audio iyi, wapedza kuona audio tiine video riri kupisa ma-streets e-social media naika. Saka ndatimbonzwei this audio. On the ground, because the person who referred this person to me was offline, but I don't know whether they, because the last time I checked to see if they've received their transfer, they're still not online, so I don't know whether they've got what is it called? They've got data or they don't have data. So these are some of the situations I encounter on a daily basis. But for how long that people will be contacting us and we'll be giving them handouts, it's not feasible in a normal country. It's not feasible for myself as a person because I equally work. So that's why I speak. I've decided to speak. I've decided to stand up so that we can reclaim our nation back. So we have seen that bill, and it's amazing that we can afford to pay a prostitute like 1 million just for 5 minutes. It is shocking. It's abnormal. I think Wigno is very poor in terms of how in his rationale, is somebody who is not blessed with wisdom. He's a very poor person when it comes to intellect, to intelligence. It is unfortunate, and I don't even want to dwell on it because it is infuriating. Because every day, some of us we receive messages from people. I've been contacted by some of the family members of those people who were arrested. And I demand that those people must be released because according to our constitution, we as Zimbabweans, we are supposed to be demonstrating and no one caused any violence. There was no property which was damaged, and it is their legal right to be demonstrating against a government which appear not to be in touch with the reality of what is going on with the masses in Zimbabwe. There's no clean, safe water. There are no jobs. Children, parents are spending money to send in children to school. Those who are fortunate. Next update, video yemuovheti varusike apane mashoko avataura pamusoro penyika yeZimbabwe, pamusoro pekutongwa kweZimbabwe. Nyaya idzi anogone kudziwedzeredza kana kudzitapudza, ndinofamba nadzo sezvadziri. Vadikani ndinotenda zvikuru nesapoti yamunopa pano pathis YouTube channel. Rudo rwenyu runotisvitsa kure. So da kumbokusiyaika muchiona video ravarusike. Wapedza kuruona ubva wataura zvaunofunga, ungoti turi mucomment section, utaura zvaunofunga mucomment section kuti bohere yataurwa navarusike. Ini saHadzira ndafunga kukutizai. Much love. Yeah, pachipamwe maZimbabwe ndadzoka manje. Tenge tiri pane madzishe. Yeah, muri kuona madzishe akawanda esa amunonzwa achitaura esa. Vese vakapinda makaenda mumaruwa imomo. Ndoda kuti munzwe izvi. Endai nzvimbo idzodzo munoona kuti vanhu nzvimbo idzodzo vari kufara here nasharipo. Endaika muvabvunze zviri free, vachabvunzwa zviri free nehurumende inenge yapo nyowani. Zvaitwa neRhodhisha. Yeah, Rhodhisha itosponsor manje. Rhodhisha yaikupai zvese, yaikupai mombe mbiri, magumbeze, pekurara, zvese. 2 weeks, Rhodhisha yaiti 2 weeks. Itai dare renyapa. Batidzai moto, itai zvoto. Yeah, muchigocha nyama dzenyu muchidya pamwe chete ipapo. Bvunzai vanhu vanoziva magariro akanga akaitwa nyika iyoyo. Zvaitwa neRhodhisha zvandakukutaurira izvi. Yeah.
madzishe ese amunoona ese vanavhura mavi, vana Rusike, vana Mwendizo, vanani vese zvakadaro nyika yese ndo zvaitwa izvozvo. Rhodesia aiziva kuti ushe hune nharo haugadzwe. Marudzi evanhu ava ndo vanoziyana marudzi ava kuti apa juti rokupinda paushe ndiani. Saka isu segovernment toda kungotarisa tichiteerera chete. Isu hatina chatinotora apa. Toda kunzwa kwavakabva nekwavakaberekwa kuti uyo azopinda paushe imba yake ndiani, akabva nekupi. Zvese izvozvo muri kundinzwa here maZimbabwe? Zvakabviswa nevamatsotsa, zvakabviswa zvese izvo. Ndoda kuti muzive zvakabviswa. Kwakungoapoindwa manje madzishewa anenge atamba ngoma pazano atoishe. Saka zvese zviri upside down. Ndikuda kuti munzwe nyika ikuondongwa kwakaitwa nevanhu ava. Zvandiri kukutaurirai kuti vanhu ava vauyi, chiteererai zvandava kukutaurirai muone mutsauko wazvo. Ndiri kukutaurirai vese vauyi ava, ndava kukutaurirai magarirwo emuZimbabwe, magarirwo akanga achiitwa muZimbabwe. Hapana aipindira government yaitongobatawo maoko kuti muchine chikafu here, taurai. Vanhu vaine kweshana for 2 weeks. Vanhu vachikweshana kuti ishenyu ndiani, iwewe unoti ndiani, iwewe unoti ndinani. Achitaura kwaakabva, uyu achitaurawo kwaakabva, uyu achitaurawo kwaakabva. Vega ndo vanozowirirana kuti apa tasvisana pekuti uyu ndiane 10 yekutora ushe, ndiane mba yeushe ushu. Government majoisesa sei yorovera maoko kuti alright mawirirana meze yorovera maoko. Iyeyo wavawirirana ndiwo gadzwa. Hazvisi kuitwa zvese izvozvo. Zvakaitwa upside down nevava vatyidzira vana ava. Vana mazona vachida kuisa munhu wava anozoita kuti the population nzvimbo iyoyo isapote ivo. Muri kunyatsonzwa chizezuru chandiri kukutaurirai zvinhu zvakaurayiwa munyika nevanhu ava. Havazive magariro evanhu mumamisha ava, havazvizive. Chavo chaicho we can do whatever we want by force. Zvapinza nyika mumatope mayavo. Ndoda kuti muzive mumatope tumadzishe twese turi maruva mazhinji vacho vakaapoindwa nevezano, vachipuwa motikari, vachipuwa chii. Zvese zvinoda kuchinjwa. Zvese izvozvo zvoda kuchinjwa. Vanhu vanoda kuerekita ishe wavo vanoziva imba yacho iri suppose kutonga. Ndoyotonga iyoyo. Hazvina basa zvanosapota government of the day, hazvina basa. Adiwa nedzinza rake. Dzinza rake ndoriri kutaura kuti uyu ndiye anotora temu yeushe. Hazvina kumboitwa ndaai mabumbwa aya nemanyasarandi. Hazvina kuitwa zvese izvozvo. Ndoda kuti munzwe kuurayiwa kwaitwa nyika. Zvese izvozvo zvouya kuparamendi manje kwabva kwazadzwa manje nevanhu vari kupinda muparamendi uku kwarohwa vanhu. Kuri kubva vanhu ivavo maMPs iwayo kwarohwa vanhu. Hazvibvumirwe. Hazvinombobvumirwa kupi kwazvakambobvumirwa. Kana kuendesa bhotoro remafuta ari kupa munhu vhota hazvibvumirwe. Ava vanotakura zvese nemaraisi naine vachinokanda nzvimbo idzodzo, vachitenga mafotso, vachiita zvese. Zvaurayi nyika, ndo zvapinza nyika mugomba. Vanhu vaya vachifozerwa kunzi vhoterai munhu uyu. Munhu waari kuvhoterwa uyu haana chaanoziva, ndosaka na nyika yakafa. MPs acho iwayo anenge abva nenzira idzodzo hapana chaanotaurawo. Ndo vamunoona vakakotsira vaya. Ndo vamuri kuona vakakotsira. Hava supposed to be there. Vari kutorohonana kuti takasvika sei kuno. Havana kana chikoro kana chii. Mitemo yese inongopasiswa muparamendi umu. Vanhu vava vanenge vakakotsira hapana. They know nothing. Vakaunzwa nei? Vakaunzwa nevanhu vari kurohwawo. Ndoda kuti munyatsonzwa. Haasi maMP. Saka ndiri kutaura kuti kana zvaparara ndizvaparare zvese nekuparamendi kwacho hakuna chiriko. Hakuna chiriko kuparamendi yeZimbabwe. Dai kange iri paramendi yemaMPs ari genuine takaona isu nemaziso. Haumutengi. Hauna matengero aunomuita. Anenge achirepresenta nzvimbo yake. Ende zvaanenge achitaurwa maproblem ari kubva kwaari kubva ikoko nevanhu ndo anosvitsa muparamendi.
asisa muparamendi kudaro at the same time mitemo yese kutyorwa iconstitution iyi iri muparamendi zvese izvi nekugarisa kwakaita munyasara ndeuyo ndoda kubva ndakutaurirai akwaizomboitika ndokwatinofanira kusvika ikoko akwaizomboitika paita muempe anobva aputika pauti ayewa munhu uyu no we want to know your father, where do you come from, iwe wakazvarwa nani, chimbotitaurira dzinza rako. Vanhu chai vane brain inzwa zvandiri kukutaurira izvi. Hapana chinovanzwa ya hurumende, hapana chinofanira kuvanzwa. Tinofanira kuziva mai vako nababa wako kuti uzotitonga iwewe. Hapana chinovanzwa zvimaenglish zvimasope izvi varungu izvi zvinokubvunza straight, where do you come from, who was your mother, baba wako ndiani. Munana England, munana Germany, that's what they do. Mama madzimikirwa manje chimunyasarande manje. Ndama hamchabvunzaka. Ya madzimikirwa manje bedede manje. Rava rarambira ipapo ndozvedzinza rake machikunda akapinda basa abude. Munoitora sei manje? Yabva yauraya nyika manje, yabva yauraya nyika kusvikira mwana akuberekwa achakura. Hakusina ma7 futa atakandinawo. Hatisina manje. Ya, mwana achakura manje aribva ngosangana nenzara achiberekwa. Ya, chingonzi Zanu, lawyer everything now. The name Zanu is now everything than the people of Zimbabwe. Ndokwatakasvitswa nevanhu ava. Teerera izvo ndiri kutaura izvi. Ndokwatakasvitswa nemapera mbudzi aya. Ya, nhasi akuda kutaura chokwadi vanhu nyarara. Ufanire tava vanhu vese takazoita vanhu vese pakudii. Isi hatitambe zvikuru izvi. Takaita vanhu vese pakudii. Isi hatizvizive zvokuti hwiviri nezvikuru hatizvizive. Hatisi vanhu one nhasi uno zvabuda zvega pachena. Itrap yamakapinza vana veZimbabwe yakaipa yokuumbiridza zvinhu zvisingaumbirikike. Ya, nhasi uno tikutaura chibva yapa papinde muridzi wenyika agadzire imi muni mabumbwa imimi. Hapana doubt about that. Eni mabumbwa ari asiri nomara ari kutopenga. Chibva yapa. Thousands evana muri kuuraisa kumahospital. Thousands amuri kuuraisa. Hapana kutaura nezvazvo. Muri kurovera mubumbwa maoko. Enda unoona zviri kuitika kuparira nyatwa so. Enda unoona Mpiro hospital, the whole country. Vanhu vaita accident vari kusvika macardbox. Imuri kuombera benziri. Ya, hamusina basa nenyika. Muri kuombera benziri. Ndorama akuisa pamberi. Asata mbona marara akafanana neari kuitwa muZimbabwe akadaro. For how long? Mucherekera zvakadai. Ya, tikukura kubvunza ike munosvika kupi mimi? Zvinhu zvakadai hazvidzokerekeka izvi handii benziro. So zvinosvika kupi zvakadaro nebenzirori? Ya, zvinosvika kupi? Kana makabopa mombe munozviziva komana, kana waisa mombe inopenga pachikotya ngore iyo iri kunoparara. Inoparara haizombofa yakaita normal. So what are you gonna do? Toda kuziva kuti muchaitei.